kuti kunzvimbo dzakawanda kunyanya muno muZimbabwe nyaya dzeSatanism dzanetsa, hadzisi itsva. Nyaya dzeSatanism dzanetsa. Vamwe vanopinda nekusaziva, asi vamwe ndo vanototi ndopindawo sei vakopinzwa neshamwari. Kazhinji zvikonzero zvinoita kuti vanhu vanyanyopinda muSatanism inyaya yepfuma, inyaya yekuda mari usina kushanda, nekuti upenyu hunenge huchiitwa nemunhu akapinda muSatanism hunenge huri hwekuflasha, hunenge huri hwekuvhaira zvinhu zvese anenge ainazvo, hapana chaanenge achishaya. Imi munotoziva kuti pano paSly Media taburitsa nyaya dzakawanda dzevanhu vakapinda muSatanism, dzevanhu vakapinzwa muSatanism, dzevanhu vakapinda muSatanism nekuda, dzevanhu vakapinda muSatanism nekusaziva. Asi vamwe vanozoti aiwa inini ndaneta, handichada, regai ndibude muSatanism iyi nekuti magumo acho haana kumira zvakanaka. Zita ndinonzi Robert Tafumanei, tiri pano paSly Media. Nhasi tati regai timboenda kumarondera. Kune mhuriwo zvakare yapindwa nechinhu ichi, yapindwa nehonye uyu weSatanism. Saka tati aiwa regai tiende ikoko toona kuti mhuri ingabatsirika nesei. Amai makadini? Ndiri pangu makadini? Tiripo. Zita renyu rizere ndima yani? Zita rangu rizere ndinonzi Mai Chikonzo kana kuti Abigail Kamudzandu. Handitika Amai Chikonzo, tati regai tiuye kuno kumushure kunge machema chema. Mati aiwa mhuri yoparara here? Tikati aiwa hazviitika. Handitika. Muchitarisa mhuri menyu, nyaya iyi yakatanga sei? Nauyi matangira yakaita 2016. Ndopandakatanga kuziva kuipa kwechinhu chatakatarisana nacho. Baba vakaenda 2016 kuSouth Africa, vatorwa nevapostori vatakanga tichinamata navo veJohani Masowe. Baba vaita chironda paziso regumbo chikapora chouya uko. Saka hapana mishonga yakanga ichibatsira. Saka vana vatainamata navo vekuSouth Africa vakatiwo uku kune mishonga, chiregai tikutengerei tiketi muuye. Saka vakatengerwa tiketi ndokuenda kuSouth Africa. Vaenda kuSouth Africa kudaro, doctor akavabatsira, akatsanangura iye achiti anonzi maleg ulcers. Asi kunoku takanga tashaya zita rekuti chimbori chii, nokuti chironda takanga tisingabude urwa. Chaita zviya kana kuti zvo zvakaita nyama yebrisket iri fresh, chaingoramba chiri fresh, asi kurwadziwa vachiita sei? Vachirwadziwa. 2016 ranga rato gore rechitatu. Zvakatanga kumashure rechironda ichocho, zvakatanga kumashure. Saka chaiti chikaita chopora, asi 2016 ndipo wakazokwanisa kuwana rubatsiro rwevana vesangano. Saka vasvika kuSouth Africa panosvikira mabhazi. Vakaona vakagarirwa nemwanakomana wedu isusu anove ndiye first born Mai Chikonzo. Ndobva vatora vaenda navo kumba kwake. Tikati aiwa pakanaka, hapana kuipa, asi iyo pfungwa yavo vaingoti ndichangoenda mumapostori nokuti zvinhu zvakanga zvangonzi nevapostori ndisi tichabatsira baba. Saka vaenda ikoko vakanosvikogara. Vapostori vakatanga kubatsira vachiita macontribution emari dzavo kuti baba vakwanise kuenda kunorapwa. Saka akaenda navo kunonzi kuSharpeville iri muFerinaken. Saka kwaikwirwa mabhazi anokwana kuita 3, asi vaikontributa kuti zvinhu izvozvo zviite sei zvizadzikiswa. Saka vaiti vakabva muSharpeville vopinda muFerinaken, vobva muFerinaken vopinda muJoburg, vozobva muJoburg muya kuenda kwadokta uya. Saka vakaita mwedzi inokwana kuita mina. Dokta akanga ati iye anokwanisa kuvarapa kwe6 months. Asi 6 months hadzina kuzokwana kuburikidza nezviitiko zvakazoitika. Ndakangozvitaura muchidimbu. Zviitiko zvakaitika ndezvekuti mwana mukomana anonzi baba vakanditiyo andinyengera nesi kuti baba uyu musikana uyu haana murume. Vakadzi vekuno kuSouth Africa vanoda varume vemuZimbabwe. So ndandati sezvo musina mukadzi kuZimbabwe, mukadzi uyu. Baba vakati ndazvinzwa, asi pari zvinoona dambudziko randinaro ndiri kurwara negumbo. Musikana chindipa nhamba dzako. Apa hanzi ndaitira evidence mangwana kuti munondirambira kuti ndobva vatora nhamba dzedzi. Ndikubatire muri kuti mwana ndiwenyu? First born yangu na baba ivavo. Ko chakamuti
hamuna mukadzi chi havana kuziva ndo zvakavakahadzisa kuti kochi saka imwe pfungwa yavo vakafunga kuti ari kuitira here kuti tigone kurapwa asika iprivate mari tinayo ko ana kumbedza vakashaya mupfungwa dzavo kuti ndechipi vazobuda imomo zvikanzi kwewe uri kuzviitire zvikanzi mudhara zvinongowanikwa zvina nebasa rese saka havana kunyanya kuzvitora futi kunyanya kuita serious ndobva vaenda kumba vanoti hapana kupera svondo muroora mukadzi wemwana wangu waadmaya anove ndiye murooro wedu mukuru akaita zvimwe chete zvakanoitwa kuchipatara nemurume wake hanzi vakatiwo handiri enda kudaidza sekuru saka hanzi inini ndave ndiri murumu yange yakanangana nepavaitengesera vaita zvemaketi yavo kupa rodiso ndobva hauya kunovadaidza hanzi vanga vakutofamba nemaklashes kubva racho raivarwadza zvakanyanya vosvika zvikanzi baba mukadzi uyu anonzi nikiniki mheno mastar weku kusouth africa iyoyo asi ati iye ari kuda varume vekuzimbabwe muroora haisinawo handina chandinomupomera nokuti handina kumbobvira ndakatadzirana naye but nyaya yakazongotanga ipapa pane zvandiri kuita sei zvikanzi varoora ndazvinzwa chindipeo phone number kubva wapuwa phone number baba havana kuzotora mazuva variko ikoko hana yavo yakabva yanzwa kutya nekuti muupenyu hwavo zvinhu zvavanga vasina kumbotarisira saka vakabva vaona combination kuti nozvo mukadzi nemurume vane chinhu chavo chimwe chete chavanga vaita isuwo patakasara kuno tinamata tichienda kumasowe pana akauya nehope akati ndarota baba ava vaniswa poison saka isi takaitiwo minamato yekuti parege kuita mhepo ingavakanganise semunhu aenda kunorapwa ende poison iyi hatina kutomboifungira kuti zvingaitike papi saka ivo pavakanzarwa nzi ndopandakatanga vanoti haisi poison yemuchikafu iyi ndo poison zvinui ndopavakafonera uyu musikana amuri kuona ari papa uyu andiri kuti akastroke akanga asina kustroka mwana uyu aiveko mujobheki ikoko achishanda ikoko zvikanzi ndiuya undiperekedze kumba ndauda kuenda kumba ndobva vaoneka zvikanzi ndakuenda kupi kuzimbabwe zvikanzi ko mudhara zvaita sei zvikanzi ndakudzokera kuzimbabwe dokta uyu akanga ati pasvondo pega pega ndinokurapai chironda ichocho munouya vaienda negumbo ravo vonodreswa kamwe chete pasvondo saka pa4 months izvozvo ndo zvavaita every week vachienda vachidzoka saka vava pa4 months ndipo vakabva vafunga kudzoka saka mwana akati ko baba zvamava kuti ndikuperekedze zvikanzi no ndauda kuenda kumba kwangu saka semwana akangofunga kuti baba vakunyanya kurwara semunhu mukuru haangatauri saka 31 December 2016 ndakazongonzwa gedhi raakunoka tichimirira new year ko ndiana akuyango ino asina kutiudza ndikati seholiday ungabvunze vanhu ndoenda kugedhi ndoona mirwi yemabhegi musikana uyu nababa ndikati kwakanaka zvikanzi ko kwakanaka munhu adzoka kumba kwake haita sei haarambidzwe kwakuchizovatora kwakupinda munomba kwakuvagadzirira zvikanzi haini zvekudya no ndoda kurara nda kuzorora ende zvazvo chiri kuvarwadza zvechokwadi right fume ya 1 January ya 2017 tagara vakazotanga kundipa nhoroondo kuti ndo mamiriro akaita sei ndikati imi zvikanzi upenyu hwangu unozviziva handina joko ende handina kana zuva rimwe chete regirlfriend yangu yaunoziva ndo mararamiro angu ina handidi zvinhu zvemahumbwe hunhu uri kuita vana vari kukuka vasi kunamata asi vane chimwe chinamato chavanacho nekuti mwana wako hakandidaro murooro ndidaro iwewe pawaienda uku hauna kunzarwa here ndikati kwete zvikanzi uri kundinyepera nekuti chiremera chandiinacho vondidaro votadza kuita iwewe ndikati no pamuri garai maziva kuti muda kuderedzwa vanonyatsoziva kuti pane zvatoda kuderedza pamuri yakave nhau yakanetsa tikaita makore anokwana kuita 3 tarambana mumba vanga vakugara kuspare yes ini ndichigara mubedroom kusvika indabuda mubedroom ndikati bedroom ini kuti ndiripinde ndiwe wandaiziva inda kurara muno mudaini chakatomunetsana apa inhau yemwana sei agona kundinyengera inotaura iwe kuenda kwawaita nekuda kwawaita stereko kuenda kuSouth Africa hauna kumbonyengerwa ndikati idini pamberi pamwari kudai vanga vatofunga kuti iwo ndakatosiya yes zvakatanga kuzoafecta isusu tiri vairi ndo pakatangira satanism yedu yandoti isatanism zvechokwadi saka ivo nekufamba kwenguva vachizocherechedza vachiona vakanyasana kuti nenda akarohwa pana izvazvi
zvazvisirizvo vakazotanga kundinyengetedza zvichoma nezvichoma asi inini kudzoka kwangu kwakundiremera kuti no ngandingotambirei zviripo right tagara asi iye mwana mukomana mukuru makambomuzivisa here kuti zvawakaitaura kuna baba zvawada kunyengera baba musikana pamwe chete weni mukadzi wako muchida kutsvagira baba girlfriend zvaita kuti kuno kuisisu tichita mumwe nemumwe taane maseparate bedrooms makambomuzivisa here adimanyaya hongu ndakamuzivisa ndakazobata foni ndobva ndamufonera ndikati zvikanzi ndiri kubasa ndikati kana wasvika pamba adimaya ndoda kutaura newe ndoda kuti ndikutendei mese nechine mukadzi wenyu ndine mashoko andinawo zvikanzi aiwa pakanaka yamai asvika kumba zvechokwadiwo akandibhipa haana kundifonera akandibhipa ndichibva ndamufonera ndakabva ndanyatsojusa ndikati adimaya ndinotenda nekuchengeta kwawakaita baba zvikanzi ko munongoti munotenda hati ndojuti redu rekuchengeta ndara ndikati aiwa ndinotenda ndichitendawo futi zvakare nemukadzi wako asi pane pamakazodambura bhodha makapfuuridza hamundigare nhaka ndiri mupenyu kana mamaona kuti handira kukodzera kuti ndive mudzimai wababa wenyu kana kuti amai venyu hamundidaro ndiri mupenyu kosei iwewe wakavanyengera nesi nhamba dzake idzi kosei mukadzi wako akavanyengera musikana anonzi ningi nhamba dzake idzi kutaura chokwadi kubva ipapo hapana kuzotaurikirana zvakanaka akabva ati gwa ndobva akufaya mamessages muhama achitaura kuti zviri kupi makazviona kupi unonzi inini ndonzi ndakanyengera mukadzi wangu omvonzi akanyengera mukadzi ndezvekupenga kwaamai iye zvinezvi baba vakutisorera ngozi zvazvinotaurwa here izvozvo izvo vandanga vakanonzi vakapuhwa mupfuwira nefoshoro munhu womurume anoenda kunotaura izvozvo izvinezvi vakutiparira mhosva akutaura muhama right saka ndakazoenda kune munin'ina wacho wokushayika anonzi Edmore ndikati Edmore ndo nhau iripo ndobva auya ndobva aona baba zvikanzi inini ndine mafoni namba andinawo maira imwe ndeye mukadzi wokuchipatara imwe ndeye mukadzi wokumba pamusika pamai api andakadaidzirwa handina joku ende zvechokwadi muupenyu hwavanga vasina joku yekuti vangajoke nemuroora kana nemwana but ipapo zvakangovashamisa kuti chirudzii saka vaitongoshora ndo chinamato chako kusouth africa here chiiko unhu hwemweya weikoko here saka takazowirirana nemwana wokushayiko kuti afone isusu tichita kunge tisipo aitonga ari kwake ega afona kudaro mukoma wacho akatanga kutaura zvisina basa isusu takateerera manje mudhara anopenga uyoyo zvinati paraira ngozi akutaura kune muchembere nenge rakafoshoreswa chichi ndichinzwa live kwete kuti kudii nemhuri dzese kusanganisira iye musikana iye akanga aripo takazviitira tiri kusipeya kwavo vakanga vakurara uko ataura inini manje ndakanganwa chivimbiso cheyo chitatawirirana kuti uri kufona kuita kunge chii hatipo ndakarwadziwa baba ndobva ndavhuta foni kune mukomana ndikati iwe uri kutaura kuti uri kuedza kuti kudii saka utaura kuti hausisiri mwana wedu here ukanzi handisisiri mwana wenyu ndikasaka utaura kuti uyu ndiye atove dangwe rangu zvikanzi nemuromo iwoyo chete wamataura ngaaripfeke bhachi reudangwe handina kuziva kuti kumberi kune makuva kutaura chokwadi ndikati uri benzi chichinhu vandataura zvandakataura paya ndikati inini haumbofa wakaita murume wangu kana zvakaita sei kana uine dzauri kutsikisa dzichabondera nekuti ndakatosiyana nevamwe vakadzi murume andaziva muupenyu hwangu mumwe chete ini ndichitorwa nababa wako ndakatorwa ndine 15 years ndikakusungunuka ndine 16 years handitanga kutsvaga murume nhasi ndaane vazukuru hazviite kwaiva uri kutsvagira baba wako vakadzi zvambo chii chambonyanya kunetsa right foni yabva yakatwa yakazoti yemufi yakatwa yangu yakatwa yemukomana iye akazofa mukomana iyeyo tagara takazovaraidzwa takangoerekana tadaidzirwa nzwi yekune kumuone zvaita mwana wedu yanga 2017 vatadarika 18 2019 so 26 March ngondo ndibva tadzokera kumazwa ayaya kuti kanzi tione aripfeke bhachi reudangwe haisiriyo here nawe kuenda zvichikwa ndakaona mwana akangundurukapo akasingarwari kumba kwake kwaakanga achigara negirlfriend yake mukadzi akanga asiyana naye about 2 years vatosiyana vana ndichigara navo kana ende nanhasi vana vacho ndichiri kugara navo ndingori navo ko chii ndikati Edmore chii chapindurwa navo sisina munhu asi hanzi paakafa aingotaura kuti ndidaidzirewo mama nadedi ndivaone takasara tosvika ikoko tikaona chachando mapurisa aungana vanhu venharaunda iyoyo vaungana
haina kubuda misodzi yangu ndakati hakusi kufa ende hazvisiri izvo handina kukasika kuzvigamuchira kwakutizoti paya zvikanzi toita sei panapa kwakuchizotakura bhodhi kwakuenda nayo zvikanzi nevanhu vochemerwa kupi ndikati yanga akasarudza kugara kugirlfriend yake anongochemerwa kuno zvikanzi aiwa munoita kunge maakurambira chi munhu wanga achigara naye ndibva ndangoitwa kanselingo nevakuru vemushawo kunoko kanzi aiwa hamudaro ndibva ndangotangozvibvuma tese amai nababa tikati aiwa namunga ive itose iitirwe pano takazomuviga after a week aitwa postmortem mubva wanikwa kunzi hapana vakashaya apa pataifunga kuti kupondwa akarovera apa kwakurovera kwemunhu anonga aita sei adona takamuviga 2020 April May June July August ndopakazouya musikana anonzi Rumba abva kuSouth Africa akutaura nauyo achiti satasvika pana Rumba imi muri vanhu vanonamata chechi dzimwe pakafa mwanakomana wenyu ndiEdmo tsananguro dzakati chii tsananguro dzaEdmo dzakatsanangurwa asati afa pane murume anonzi Kumalo ari kubulawayo anonamata Joani Masowe mwana uyu ari grade 6 akataura akati mukaona mwana uyu afa afira kumafaro musazotora muchimuisa mumusha ndoona mweya uyu ungazonetsa mukaona afira kumafaro ingobvai naye kufuneral parlour kana kumochari mobva maenda naye kupi kumakuva saka zvaita saizvozvo akatsanangura futi akati ndaona afa asina mukadzi ndaona afa asina kana mwana ndobva pabatwa minamato saka apa tazonoti afa ane mukadzi ane vana poitwa sei kuti munhu arege kuuya pamusha azviite sei azviite asi tatakakochesa ndechekuisa mumba board viewing yake takaiisa pasera pamaisa motikari ino patakatira board viewing yake zvidhakwa zvese zvomunomarondera akanga ari DJ munomarondera kana makanzwa DJ marondera DJ ninja zvikanzi zvamaita izvi azviite mwana wenyu sei madaro chichichi tikati no isi ndisiri kuziva chinamato chani chedu saka takaita board viewing yedu panze saka tsananguro dzaka hatina kuda kudzitsvaga nokuti hatinadzo kare takabva tangoziva kuti ndo chinhu chipi chiya saka zvadaro pazoita musikana anonzi Rumbi mwedzi waakauya ndiwo mwedzi wandiri kutadza mantoni April May June July August September akauya muna September kana singakanganisi auya kudaro akauya aine murume wake aine pamiri pakanga paine 6 months ndobva andifonera ari pabhodha ini namai vake taiwirirana uye ndandiri amai vechi vemusangano mavo zviya zvokuti aifanira kungondizivisa kuti zvakamira sei sana ambuya vakuru zvikanzi ndakutanga kunzwa kunge ndisiri kunzwa zvakanaka pai mudumbu mangu ari pabhodha ndikati pamiri pangu pane nguva yakadii zvanzi pane 6 months ndikati tsvaga mukadzi mukuru anotora dumbo pamwana mudiki wokuberekesa wosunga kunge mwana unosvika then tozoita minamato woenda kupi woenda kuchipatara iwoyo iye ari kuti paroadport akangonzwa kuda kuenda kutoilet aenda kutoilet akangoita mweya dumburi yachiparaparara haana kubuda mvura ropa kana kuti chii kana munhu amuna kubuda chinhu 6 months anenge atowo munhu anofamba panyika asi yakangodisappear right azouya kunoku muraini mavo mune mukadzi akanga afa atakambonamata naye mumashuri umu saka vana vakaenda kumba kwayo kuti takunomhoresa Rumbi makadii kusanganisira naiye musikana Rumba auya rega tinomhoresa vaitinomhoresa kudaro papaine mwana waninja anga ari zera iri anga achiri zera iri bva ati gogo mabika sadza tiri kudya sadza nenyama asi ndakuona muchibika nemavheji sei plate yenyu ine nyama sei plate yangu ine nyama yaRumbi ine nyama mese muri kudya nemavheji asi ini vana vandu kudya nenyama ambuya vangosiya kudya chi asi mese manga mine mavheji mese vaiona kunge mavheji but pane plate mbiri dzadzine nyama muraini imama apa pane chi pane nhamo ndibva mai vati iwe vauda kujoinisa mwana wanhu varidzi uroyi chirudzi icho chiri kuitika andibva ndangorasa masadza ese panguva yavari kubva mumba kunosiya maplate aya vatonzwa Rumba akuridza mhere kochii zvikanzi andikurwana mukomaninja kochii zvikanzi ndakatorangana naadhimaya kuti tichikojoinisa Satanism mwana wake nekuti iye ndiye ari kugara nambuya chikonzo nasekuru chikonzo nemhuri tatowirirana kuti tiuraye uyu neuyu Rumba ndurumba aitsanangura
iwe ina wipi kanzi nditozvo ndozviripo wo hatina kugona kurambana nazvo akauya muno makasvikogara apa akasvikogara akataritsawo baba wakagara pasofa rakagarwa nemukomana iniwo ndandakagara pasuku achitsanangura aitaura chinenge chiindia kunge chiiya chisanganisira nechirungu zvimwe zvacho mudhara ndiaitozotitsanangura kuti ari kureva kuti zvakati but kuchikora anga asiri munhu anga ari so good wekuti muti mwana anogona kuchikoro because aipinda chikoro nelast boni yemba muno musikana mudiki pane bofu ndona uiripo ndopatakatozotanga kunyatsoona view yekuipa kwezvinhu ndingangoti ndopatakaona nhoroondo kuti paya paaitaura kuti ngaaripfeke bhachi reudangwe ndona wipi ndona ui uye auya nababa pane pandanga ndadarika toti January, February, March, April muna May 19 May uyu akati inini handichadzokera kupi South Africa ndada kuvhura kashopu kangu muno ndo vanovhura kashopu kubhindura akangoonekwa akati z musi wa 19 May akangoti z astroke kubhindura ikoko ndobva vafona vaisenza nawo zvikanzi mwana wenyu ndo chimiro chaari asi nezuro takapedza basa naye zvakaita sei zvakanaka asi akangonyarira akati z toenda naye here kuchipatara zvana mudhara no musatange naye kuchipatara dai zvaibvira regei nditange ndamuona tozoona toenda sei kuchipatara vanhu vayamba vahaya motikari mbva vauya kuno ndobva atanga aitirwa munamato mbatazoenda kupi mbatazoenda kuchipatara anga asingatauri anga asingaite sei toilet ndaitokubereka buda naye muno mukuenda akangoita flat kuti zi kutaura asingaite sei asingatauri saka ndongoti dambudziko rangu rakabva kuri akastroka aine 21 years iye zvinezvi mune 27 ari kutena 28 this year vamwe vanhu vari ngoti vakaita nguva diki stroke zviri kuita zvakanaka but iye haaunyatsoona kuti zvine nharo anoshanda hake asi hazvisisiri izvo mamiriro azvo saka ndokuti ndo chimiro chehuipi hwakaitika mumba munomu mudhara azogara aingoti padiki ya adimai anouraya dzimwe hondo dzese tinganetswe tingaite sei munhu awakabereka akabva mudumbu mako akaoma mwana uyu kuti vanyatsotaura nhoroondo kanzi mwana akaipawo ndikati muri kuzviona sei zvanzi muurai mukuru saka ndisingazive kuti isatanism yake yakazopa kuti vafe here kana kuti hake ndo mabasa ake iyoyo aizotaurwa narumbi handizive ndaikurukura nawo musi wa 11 October 2020 takaenda kumunda tadzoka kudaro ini tadya tapedza ini ndakararapo yomva vararapo zvezvi zvekuneta zvevanhu vabva kumunda saka ndakamuka ndikaenda kutoilet ndobva ndadzoka ndobva ndakuita maexercise egumbo rangu iri rakangotanga kungozvimba sokuita chibhora paibvi ndichitoita exercise iyo vachibva vamuka vachibva vadi vaenda kutoilet ndobva vadzoka kanguva musi wa 12 yokwako kunze kuedza kuma4 kanzi iwe gumbo rako chii ndikati mhene kumboriita maexercise pamukuseni kuno kunoita zvakanaka kanzi dhundu ari rinopora ndobva yanobva wasvikorara panzvimbo yava tiri kutaura nyaya paya inini ningirikini yangu hope dzandarota zvakadai ndarota vanhu vokumusha kwenyu imimi asi vanga vachitange vakadzi vevazukuru venyana ningi ndikati kwanonzi chiweshe ndiani Absalom chiweshe zvikanzi vazukuru vedu ndikati vakafanana neyo kwamazambara here zvikanzi kaka vamwe chiita vanotoitana mukoma nemunin'ina ndikati ndarota mukadzi wacho aine mutsvairo pamusoro pebhega achiri kubva kumusha kubhoera zvikanzi ndo vanoita zvirango zvokumusha kwedu handina kumboita nguva baba pandiri kutaura papana kuita maminutes munhu angoti gwiriri kairi cheunota ko makutoridza ngonono munosimbondiseka kuti hautani kurara maita sei kutarisa kusisina munhu hapana furo hapana ropa zvinoita vamwe kuti vanobuda furo kunokura kutoya maexercise kudodii kwakuchizoti vana kunoku vanga vakarara kuspiya mubedroom yaimuone nakusisina kati getuoni kwakumhanya kuenda kuno vanozivo vechiprofita vataimbona mataonavo vedu vevaimuone kwakuya zvikanzi munhu hapasina
kwachizoshedzo mapurisa zvatoda tsamba ndikati hapana tsamba yekurwara munhu anga asingarwari tatitori kupi tatitori kumunda taakuvatsanangudzira ndikati maitiro acho avaita hatina kumbofunga kuti kufa tangoti nokuti nezuro vaitotidzidzisa kurima pataive kumunda ikoko taita makomba etigauja epfumvudzana saka takachera makomba edu ndokuisa mupfudze wedu ivo vakazotanga kutimba churu vachiteedza komba regomba vachiisa chii kati mudara utiremedza basa rawanda kana zvikanzi munoziva mbeu inonzi akirikini ndikati izvo ndeyandoda kuisa panapa vanhu vanoti haiite asi inini ichaita sei ichaita inofanira kutoita mashizha eblack kuita zvainonzi inozotsvukuruka inochenuruka aiwa ndokutogadzira kwandiri kuita tikati sei maisa ivhu rechuru pamusoro zvikanzi ivhu rechuru rakatonhora mupfudze une temperature yainayo temperature inogona kutadza kunowirirana nembeu zvotadza kuita zvakanaka saka izvozvi izvo ndo zvinoita sei zvinoita kuti nhingi yenyu imire zvakanaka asi kana maakufushira mufushire nevhu rechuru munotora ivhu repanyika rabva mugomba riya ndoromufushira naro zvakanakanaka taita tapedza ipo takasiya makomba edu zvikanzi mangwana mande tiri kuya kuzoita sei toisa chibage tobva tazofushira patakadzoka tobva tauya kuzofushira kwacho kwatoko kutofushira munhu takatozozviita after burial yavo kuti karani chibage ichocho ipapo vakanga vasiya mumera wanga watopanapa wanga watotumbuka noti tinoita zvokudiridzira 10 netengo saka ndingoti ndo nhoroondo yandingagone kupa kuti ndinyatsoti unowana munhu anokupatsanurira angakubatsire nhau iyoyi inhau yakaoma asiwo mukufamba nemukugara muupenyu hwangu inini chandaiziva ndechekuti pane zvandandakagadzwa nehama dzekumushoko amai vangu nemukadzi mukuru mukadzi wababa mukuru wanga tingoti nditete nemuroora vanga vakaroorwa pamwe chete zviya zvokuti tete woti muzukuru hande unondiberekera chii vana uchitamba nevana uyo achibva atorwa nechi nemunin'ina saka baba vangu vangu vari last born baba mukuru wangu ndo vangu vari first born vamama saka mukugarisana kwavo hameno maitikira zvakangoitawo saka inini ndiri munhu uya anoita anga akagadzwa kuita mukadzi wechikwambo kuti uyu ndiye mukadzi wani saka mukuzoberekawo nekurarama kwangu izvi zvinenge zvakangorengereka kuti zvaachabara ndozvichamurwisa saka ndakazotiwo ndaroorwa ndobva ndanoroorwa nemurume mupostori ndakanozvara judha ini ndichinoroorwa najesu ndozva mufananidzo andimunzwa zvandiri kutaura nekuti mwana wangu akaya kunorwisa chinamato zvakasimba zvokuti waisafunga kuti mwana futi wokudyiwa nemasoro dai akanga ari wekuangirikeni kana kupi unongoti iopposition zvino akabva aita opposition yemumusangano imomo ndobva atanga kurwisa chinamato zvisingaite baba vakaromba baba vakaipa baba vakazoti ati ini nemurume wangu taisasiyana bhande rebhurugwa kutoti kana maraini aya naye vaifunga kuti baba ava zvakafa amai ava mangwana varufuma wakafa but mwari anoronga kuronga kwani kuronga kwake ndakangozvichingisa ndakangozvitambira zvakangodaro kutaura chokwadi mwana wangu akarwisa chinamato ndo maitiro akaita sei akaita isu tichifunga kuti tiri mubhande rimwe chete asiwo sekuziva kwangu nekuona kwangu ndakaona kuti kana madzimai mazhinji vaive pano panhamo ndakavaudza ndikati iri rangu dumbwiro mai mariya vakazvara ajesu asi inini ndakazvara judha ndo zvakonzera kudai nekuti haungati munin'ina wofana kuya kuzobata maoko baba wacho wofana kuya kuzobata maoko kusvika nanhasi ko kana asiriye adii kuuya tifambe pamwe chete pakafa munin'ina baba wacho vakati ndazvinzwa uri kuti ndini muroyi hazvina kuipa asi chiuya tifambe akabva amwaya pamidia baba wangu ndovauraya chi mwana wavo ndimi makaromba madii kuita kuti imimi mutiudze kwamakaromba munodzosera zvinhu izvozvo ava vakati aiwa hazvina kuipa inini ndikamufonera ndikati mwanangu hazvina kuipa handitika ndaingokanda mumameseji chingotsvaga eni muti kana chii pamunoda toenda ipapo tokurukura sezvo mati hamuchada kuuya kupi kunoku ende izvozvo tanga takutozviita nemafoni evamwe vanga vasisade kutotaura nesu kana kuita sei asi taingowana nzira chete dzekukanda chii mameseji chiuyai tifambe handiti ndikasvika pakutakura zvinhu panapa inini ndikaendesa
kuhama dzangu kuti izvi munhu araswe mubhini. Mwana kana aramba ati baba havazi vangu ana anzvadzi munhu ushu vandaenda kusaona vandanosiya chi mbatya dzake nemacertificate ake nezvinhu zvevana vake zvazviri kuno. Ndikati uyu kwete nokuti ati baba havasi vake. Imi mochinomubatsira kutsvaga chi sori zvake ndakamunongedzera baba wasiri vake asi ndiye first born yangu. Vandangosiyiwo zvakaita sei zvakadaro. Saka idambudzwa. Saka pakazofa baba makamuzivisa zvakare kuti baba wako vaparara. Ina handina kukwanisa kumuzivisa asi vakamuzivisa vakaita sei vakamuzivisa asi havakwanisa kuzobata mwana. Mhinduro akavati chii? Ana mhinduro yakaswatanuka yaakataurira vanhu. Zvimwe chete zviro pakashaya baba tsananguro dzekwamunobata muri kumasowe dzakatiwo chii pamusaka pekuparara kwakaita baba? Tsananguro isi hatina kwatakaenda kunozvibvunza kana kuti kudii asi takanga taakutongoziva kuti shiri nemuiriri wayo hairege nekuti iye aibhedha kuti ndiri murume. Aiwa kutobhedha zvezvo kutonyatsoona kuti aiwa nanhasi achiri murume. Nanhasi achiri murume iye anitongobhera kuti matauriro ake mukamuona vamwe muchikurukura naye munoti ndamuona mwana akanaka asi pasina kuti zvimwe zvinhu zvakangofira mumalaptop. Malaptop edu akafa ndaikupa imo audios ezvaaitaura isu tichitaura mainyatsonota kuti aiwa tinoda kuti dzimwe zvitokwadi Satanism iripo. Saka pane uyu musikana wamataura kuti akastrokawo mazofamba paakauya akanamatirwa zvainziwo chii? Vaitaurawo nevaihaka vaitaurawo iye mukomana iye kuti ndiye akaita zvaakaita kuti iwe ndowakatizana baba. Zvaita kunge apanana zano nababa yetu wayo uyu ndiye akakwara ndiye aifanira kutotanga kufa before usho. Asi sepano pakamirwa neminamato vaingohakawo kudaro zvotaura zvega. Saka ininiwo kubva kufa kwakaita baba kutaura chokwadi handinozokwanisawo kuita mupostori kana kuti kunamata. Ndakabva ndakuti Mwari ndakumira ndimire pandimire. Abrahama akanga asina masowe aingonamata semanamatira aiita. Noa akanga asina kana sowe raakaenda kana chechi yaakaenda. Ini ndo mamiriro andakuita izvi ndakundikana nokuti zvinhu zvacho zvanga zvaakuinvolva vapostori vatainamata nawo ari pana ari kupupura kuti pakufa kwababa wayo ndiripo pakufa kwemwana wayo ndiripo vachingotaura izvi ndarimbomira. Saka ezvinezvi ukama wenyu nemwana uyu wamira sei? Mwana hatina ukama. Ini ndakabva ndangozviburitsa hana mangu kuti zvirege kunyanya kuramba zvichindirwadza. Ndobva ndangoita kunge munhu uya sekungorasa kwandakamuita ndobva ndangorasa kana nemhuri yacho yese ndakabva ndangoikesa kuti no nokuti ndikada kuti ndichinyengerera anouya akapfekedza muvana vake 1 2 vakadzi ndisinodzoreredza varume. Mukadzi wacho haana kukwanisa kudzoreredza murume wake kuratidza kuti vari mudhiuriri chii nekuti kana murume aramba kana kuti akanonoka kuenda kunhamo inini unondiona ndako ndinoenda nonochema mubereko vese vanokwanisa kuita izvozvo. Mukadzi wacho anotoratidza kuti ano mapikicha anotombotorwa achiuya muno muZimbabwe achidzokera asi vasina kuuya kuzochema baba. Saka ukama hapana. Rumbi azouya akutsanangurirawo narumbi ngatimbo ukama namai varumbi kuti imi muri shamwari neshamwari. Taipinda sangano rimwe chete kubva wakuitawo shamwari. Iko kuSouth Africa rumbi anoti vakasangana sei kuti vazopedzisira apinzwa muSatanism naAdmaya? Rumbi haana kupinzwa Satanism naAdmaya. Rumbi anoti ndakapinzwa Satanism nambuya wangu ndiri mwana mudiki vachigara kumusha kwawo kwaRusapi. Asi vazoenda uko zvakanobhabhatidzwa kuvandudzwa. Anoti mwana wenyu asiri akandipinza Satanism. Asi vane nzvimbo dzavakanovandudzana achiti ndakaenda pasi pemvura naye ndikanochata naye. Kuno kwaAdmaya achiuya akasvoti akasvoenda kuna amai varumbi akati ndiri kukumbirawo mwana wenyu shamwari yangu yati arida kumuroora. Ndobva yes. Inini ndakazozvinzwa rumbi atorwa aendwa naye. Vamwe vanhu vesangano vakati imimi amai makangwarisa munonyepa imimi. Muri kuziva imimi namai rumbi munowirirana hazviite kuti amai rumbi vabvise mwana emusingazvizivi. Ndikati idi katatu pakudai handizvizivi handisi kuiziva nawo iyoyo kuti ndo zviripo. Vanhu vakatozonzwisisa papa yakuti
zvechokwadi amai vakatotsotswa. Amai varumba wacho ndokuzoti aiwa inini ndakangoti zvari mwana wemadzibaba pamwe ndezvechokwadiwo madzibaba wazvo auya kunovabvumirwa. No, tisingaizive nhau iyoyo. Saka anoti aenda ikoko murume wokutanga wakasvikotanga kugara naye mwana yanga iri mhandara. Anoti ndakagara naadhimaya kwe2 weeks nemukadzi wake achitorwa naadhimaya kutwa mukadzi. After 2 weeks ndo paakazotwa hand over kune murume chaiye waaifunga kuti aende. Anditi ndo matsananguriro azvinoitwa. Saka aitiye zvataitoita izvozvo mukadzi wacho aitoziziva satanism yacho iyoyo vamwe chete ameno zvinenge zvine maindia mukati. Zvine satanism chine chiindia pai mukati. Saka izvozvo ndiye anogona kunyatsotsanangura nhau yani nhau yake ini ndo pandakangobatawo achiita sei achitaura. Saka admire uyu narumbe auya akutsanangurira kuti ndo zviripo. Makambozera kumudza kuti taakuziva kuti ndo chitendero chako ichi. Admire pachake asati taonana naye kubva panhauidzi kuasati taonana fiya kuti tigone kutaurirana. Munhu uya ane nyobvo uya anongoti gwagwagwagwa zvekuti handina pandati ndaonana naye, asi dai kutunzi taionesana kuti ko izvi ko apa bcause nhau yaisi yekufrema iyi nhau yakaitika, asi mumwe munhu agoni kutaura chinonzi chokwadi pamberi peusu hwevanhu. Ndozvimwe zvinhu zvinoita kuti vanhu titadze kubudirira. Asi ininiwo ndakazvipa mhosva pamaererano nenhoroondo yetsananguro yeupenyu hwangu. Amai vandataura vano vamai guru wangu atete vamai vangu avo vakanditiwo iwewe ndine chigumbu naamai vako. Amai vako ndakanga ndavatora ndichiti vauye kuzoberekera murume wangu vana vakomana, ivo mbva vadanana nani nababa munini. Ndikati no, makatadzirana chiregewo kukesa nesu. Feya munomuraini mudhuze vakanga vauya kumwana wavo waigara padhuze nesu. Ndikati amai chitisunungurai, amudo here kuroorwa kwedu nokuti mumhuri medu isusu hakuna aiwana murume kuti anowana mari yekumuroora. Aingoenda achingodistebwa nhamwe dzichingodaro munin'ina wangu wemashure mangu wani mwana uyu ndizvozvo anenge achingodzarwa zvichingodaro. Asi wavo hapana airoorwa akatadza kuchata kana akambomitiswa kana asina kana mhandara kana chii. Ndikati imimi zvinombofamba sei mese imimi maiguru nabangu nyatsonitaurira sei vana venyu imimi vachingopinda muma-white wedding kweisusu chii wedu udofo here. Ndisinongosangana nevanhu vasina kunyatsoita muche. Saka ndakavakumbira ndikati amai ndiri kukumbira kuti mutisununguro. Ivo vakati mwanangu ndazvinzwa, aiwa ndazvinzwa. Ini vaibva vakasika kundikata nokuti vaiziva kuti handinyenyeredzi. Pane mwana wavaive naye mumba imomo akanditiza ndichitaura navo zvo. Akangotiza kuti poiwa nokuti nanhasi haatauri neni hatisangani. Musi wazofa amai ivo vakatonyara chiuno ndichisvika panhamo ndakaenda. Vazofa ndakaenda panhamo ndakaboreka kuenda. Kuzi ndaamai vangu chaisvikawo pavari ndichakasvikawo chakauyawo pavariwo chaivaitisa izvozvo. Rumba achitaura upenyu hwaadmire hwakamira sei kuSouth Africa. Munhu anoziva here kuti satanism iri kuvapa chouviri kana kuti zvatingati hazvichiwa regai apinde musatanism. Rumba achitaura kuti upenyu hwakamira sei. Rumbi anoti takapinpoinda ropa rakaipa, ropa rakayera rakazodzwa. Hatina chatakawana. Rumba haana chainacho, mukomana haana chainacho. Mukomana uyu vamudaro vaifunga kuti zvaari chidhakwa, haana ropa bvanzo yainayo kuna Mwari. Hanzi ropa rake harijikike. Vakatitadza. Rakanoyera zvakanoramba. Zvavaida zvakaramba. Nekuti ivo vakanga vakaronga kuti Rumba akauya ouraya amai vake, ouraya mwana wake. Kuno kuadhimai akauya ouraya inini, ouraya baba, ouraya nevamwe vana vaaida. Saka zvese zvakabrekwa nejinda ravakatanga kuita sei kuuraya. Rumba achibva kuSouth Africa aiti maita aiba nenhumbu. Nhumbu yanga iri murume wagara naye kana kuti iye mwana wenyu. Iye anoti uchi iye anoti murume wangu aifunga kuti ndeyake, asi yanga iri chinhu chepasi pemvura. Saka iye aiti inini muri kundiona sarumbi, handisiri ni rumbi uye ane mweya ane spirit yakazvarwa kuna amai vangu. Ndaane chimwe chispirit chepasi pemvura. Rumbi chaiye apasi pemvura ndangowo chigaba. Ndo matauriro anenge achiita. Ndanzwa muchiti makabuda muchinamato.
Joan Masori makamboti ndimbomira pane rikazombonotirika ndimbotsvagawo rubatsiro maererano nedambudziko rapinda mumhuri yangu. Ndakabva ndangozorora kutaura chokwadi. Chakandizorodza ndechekuti ndakati mutsvene wacho ndinomuwana papi nekuti vanhu vandakanga ndichinamata navo yaive pila yeupenyu hwangu ndichiti ndomandiri kuperera. 1 2 mwana ndakabereka 9 months. Saka kwandinoenda kwandinowina ndichiwana chokwadi ndekupi ndakaona kuti ndinoenda kungozvitengesa saka kungogara ndichingovimba naMwari chete kuti Mwari muri kudenga ndinoda kutokutarisana naye. Zvine ndotokudhonzai kana tichienda kumasowe tichaenda tese kana tichienda paunganga tichaenda tese kana pari pachii nekuti hatingakundoina Satani kana zviri pachokwadi kunetesai kuti mutadze kuenda kumasowe zvichida ndiyo Satanism yemwana ye kuti regai ndigovata kana nekunamata kwacho hatimazvona imi munotovarara kuti ndakasviba mwoyo wakazodaiso iye atoti kana kuchechi ikoko havachaenda. Saka ini ndokuti aiwa ndichinge ndauya kunokudaiso ndanzwa senyaya yenyu handizokusiyai. Patichafamba tese, patichakundikana tichakundikana tese, pamunoona rubatsiro ndinenge ndiripo nekuti Mwari tinofanira kuvarumbidza tigopupura kunaka kwavo. Mwari ndo vachatipa munhu anokupedzai dambudziko isu nenyama dzedu tiri vaviri kutaura takutokumbira kuna Mwari kuti Mwari munhu wamakutipa tinovimba kuti munhu achatipa zambuko. Tira kuti muri mazuva tikuzodzoka zvakare pano tichitaura imwe nyaya kuti muchitoti gemedzi rangu iri nyowani ndadzokera ikoko kana kuti hamuzoenda pasangano ramanga muzoenda zvenyu kune rimwe sangano handiti mazvoro. Saka inini apa wai ndiri kudaro ndiri kuda chivimbo chinobva kwamuri kuti mwanangu hongu ndazvinzwa ndibatsire kuti dambudziko ripere mukati memba mangu because faith yamunenge minayo inini ndoinoita kuti muyambuke. Hongu indogona kuisa effort kwandinokuendesai vanogona kuita effort asi chikumbiro changu pari zvinezvi yakuti effort iyoyo ibve kwamuri. Mino tine tichiona kuti kune vakavimbika here kusvika ipapo nekuti chakandipa kumira ndakatsvaga kuvimbika muvanhu ndakakushaya. Murume andakanga ndichigara naye mukati menzvimbo inoyi akasiyana nevamwe vanhu vari kuona pamusoro penyika inoyi kusiyana zvachose. Munhu anga akavimbika aingokuti kana ati ngatidai otherwise inini ndandisina kutochena kwete iye. Saka unozoona kuti tinovawana kupi vanhu vakafanana nemunhu akaita seupi saiyeyu nokuti kutaura chokwadi vaiti kana vakuita zvechinamato vari kuita zvechinamato. Anga asiri munhu anonzvenga munhu kana kuita sei. Saka pane chikoro chandakanga ndakutonyatsopindwa kunyatsoonototi aiwaka kana ndaba ndonyatsora kuti baba ndaba bhutsu yenyu chachiri mbutsu menyu mabine chakati chinhu chenyu ichi straight. Anga asiri munhu wekuti azoita statement iye inonzi yebhanditi anga ari munhu akati swatu. Saka izvizvi amheno kuti tinochiwana here chokwadi muvanhu. Chokwadi ini ndinoimba nekuti tichachiwana. Shuviro yangu pari zvino ndauya kunoku ndanzwa matauriro amaita ndeyekuti rimwe remazuva Mwari vatigonera adzimai anenge akagara makagara ipapa nemwanakomana wenyu dangu akagara apa hameno nyaya dzedzi dzamunenge muchitaura handiti ini zvangu ndenge ndisisipo ndapfuura pamwe ndaenda kumwewo kwandinoenda ndaenda kubasa asi ngativei nechishuviro kuti Robert akambotaura kuti adhimai achagara inge nhasi akatogara zvisho. Nhoroondo yandisingaziye ndeyekuti zvinozoitika here nekuti chibarirwa chake mwana uyu ndakazoita review pfungwa dzangu ndichipinda mumusha mevarume vangu. Pane zinhu randakarota rakati zidya vanhu asi ndandakatakura pamiri pemwana iyeyu. It was 1982 ine 16 years. Rati zidya vanhu kudaro mangwana acho kusiyana amweni wangu vakanditi ndiri kukumbira muende kuchigayo nomuzukuru uyu. Muzukuru iye akazoshayika zvakaenzi Wilbert ndikati iwe yamai ndibva ndati kune varume kwangu tiperekedzei zvikanzi no ndiri kuuya ndokuperekedza ichichi mimi fanoendai ati akoi muri kuda kumboitei
Skanzi pane njiva yationi papa. Ndikuida ndiona chiri stereki. Pane njiva yandaona yationi papa. Njiva iyoyo ndo yakaita mwari wavo. Tabva ipapo takaenda kwainzi kwadhidha kuchigayo. Tikanogayisa. Tichisvika ipapo takaona pakazara masoja. Yanga iri nguva yemadissidents. Vakomana vezera ravo nevasikana vezera ravo vairwawo zvakaipa umwe wakafa ipapo. Ivo hanga kuteera kwavaita njiva iya yaitovarasisa kuti maminitsi apfuure kutiteera kuenda kupi. Saka tanodzoka ndopandakataura ndikati paya hope dzedza ndanda kumbokuudza ere kuti zidya vanhu zvishuwa ndandichanokudyisai. Zvatanoona uku hazvina kumira zvakaita sei? Hazvina kumira zvakanaka. Asi ndaendawo pamuprofita andakanga ndaenda naye. Ndiye akazonyatsonditsanangudzira kuti chimiro chenyama imakagadzwa zvinhu zvakadai. Zvaisanganisira mwana akanga ari pai. Adhimai akatanga kurwisa bobo wake kubva mudumbu. Manzwa? Kana ndakutaura chokwadi chetsananguro dziye dzinonzi taurai tsananguro. Ndosaka ndaimuti huya ini ndiri kuziva chandakabereka. Kana vamwe vana ndakavaudza ndikati ndine urombo, ndini ndadyisa Edmo, ndini ndadyisa baba wenyu. Nei, ndini ndine mbereko yenchandakanda kwandakabva ndokwandakabva ndine chinhu ichi chiri kuuya kuzorwisa chii marwisiro erudzi rwo. Ndosati kuti hapana chisingaperi. Ndosati nyaya yangu panapa inini zvangu ndakumbira kuti kutenda kwenyu muchiona tauya kudai izvi handiti mazvoni tanzwa kuonya yenyu kuti nyaya pana amai vane dambudziko rakadai takati aiwa regai titese kana vakutora mazuva ano vakomana vantichi vakati regai ndidzifambire. Sekuru ndiri raiti ndiri kumarondera nechando ichi. Pana amai vari kuchema panapa. Mwana wavo mukomana dangu yakapinda musatanism. Baba murume wacho akatofa, mumwe mwana wavo wechipiri akafa, mumwe mwana wake musikana akastrogeswa. Ndatenda hangu sekuru. Ndatenda. Vatichi? Ngavauye. Handamboti uyai, handamboti chi? Ndavana kuti nganyatsofona tisechi? Tise panaundi vakati chi? Uyai kwaRarare. Ndosaka ndaakuti chandakukumbira zvinezvi kwakutenda kwenyu. Handiti kuti mutoro wauya mukati memusha mangu akati regai tione kuti dambudziko rinopera sei, regai titese timupe nguva. Saka muchinamata muchikumbira kuna Mwari kuti Mwari vanhu venyu vamatuma ndavaona. Upenyu hwangu ndakuisa mumaoko avo nekwavachandiendesa kuti ndiwane zambuko. Handi mapanzwa. Ndo chiti chatikuda. Ndabva ndafona tiri panapa. Mama manzi handina kuti ndoya navo here vozouya here vangonzi chi? My God, ngavauye kuno kwaRarare. Zvinopera apa. Amen. Nokuti nhasi chaenda asingafunga kuedzerwa. Uye musikana anogona kupupura ndandirere naye. Mweya wangu ungochitona. Handiriya. Ndichitovharwa so ndotadza kufema. Asi ndataura ndikati izvi zvinoda kukonesa program yemangwana. Handiriya. Aiwa, Mwari vanotigonera. Ruzhinji reZimbabwe mainzwa nyaya yamai vari kuchema-chema mwanakomana wavo akapinda musatanism. Isuwo zvechokwadi pane kwatinoziva kuna sekuru vanobatsira. Imimiwo kana mine kwamunozivawo kuti aiwa kana zvichida mhuri yenyu yakanga ine dambudziko rataurwa naamai mukaenda kwamakabatsirwa, uyai kuinbox motipa nhamba dzagodobori takasununguka kuenda kwavari kana kuenda naamai ava kana amai ava kuenda ikoko kuti vanobatsirwa. Iye zvinezvi regai titsvage rumbi tinzwe kuti yakewo nhoroondo yakamira sei. Iye zvinezvi seSly Media tinoti rambai minisi. Bye bye.